Tilda live on Star FM. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM sounding good all the time. Tinokutambirai zvekare mune chino chirongwa tapanguva yatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa. Tichitambirawo zvekare kuna vari kuteera pafacebook page redu reStar FM, tichiti Star FM sounding good all the time, uyezve nefacebook page redu rakanzi iro Tilda Live Zim. Thank you so much for tuning in. Muchironga chedu chanhasi unoyu tine mhuri yabva kuGlendale, baba namai T vachifambawo zvekare namai guru vavo. Baba makadii henyu? Tiripe makadii muri eZimbabwe? Aiwa, tiri right. Amai T makadii henyu? Ndiripo hangu, makadii henyu tete Tilda? Aiwa, ndiri right hangu. Amai guru makadii henyu? Tiripo, makadii henyu tete Tilda? Aiwa, ndiri right. Kuri seiko kwabviwa? Aiwa, kuri right. Handiti ka? Acha ndafarira nechekuti ko zvino muri kusmile. Nemasungira mama kaita face pamasvika panapa ka. Ndabva ndati yowe. Naimveduwe kwakanaka here kwabviwa. Right. Tinoziva mukaona matibata panapa ka. Vanhu munenge mune nyaya idzi either zvinoyera, zvinoshamisa, zviri kutyisa kana zviri kuda kufumurwa. Ndakukupai mukana wekuti mutirondedzerewo nyaya inova ndonyaya yakusvitsai pano muzuva ranhasi unoyi, handitika. Saka tichatanga kubva pakatanga nyaya, muchirondedzera tofamba nenyaya kusvika zuva ramazosvika panapa, handiti? Ehe, regai nditange nemi baba T. Idambudziko rei rakusvitsai pano, kana mungatangira kwakatangira problem? Takashayikirwa nemwana musikana angane 4 years. Musikana uyu mashayikiro yake akaita haana kurwara, akangorwara 1 day. Kuma 4 kwezuva rekuchena rezuva racho mwana abva ashaya. Anga akura zvakadii? Angane 4 years. 4 years. Anga ari musikana. Alright. Afa kudaro. Mati mwana yanga nezita rekunzi Tilda. Ainzi Tilda. Ndiro zita rake. Saka ashaya kudaro. Pakanocherwa musha kumakuva. Pacherwa kudaro dhaga nosara pafoshoro reno rekumusha kumakuva rere. Rakabva ratorwa nehama yangu. Abva abatisa mwana we paroko. Alright, babaka muri kumhanya. Muri kumhanya zvokuti hama manje 2 minutes tatopedza. Handiti? Right. Mwana afa. Pamuri kuti dhaga repafochoro kwakaenda kukanocherwa guva remwana. Kwakanocherwa guva remwana, Right. Saka mwana uyu akazenga auya kuti achivigwa here, ivhu akazoribatiswa papi, chii chakaitika? Achiri mumba asati aenda kumakuva. Ivhu rakatorwa. Rakanotorwa guva. Rakatorwa pafoshoro. Foshoro yakabva kumakuva. Abva abatiswa mumaoko. Abatiswa mumaoko kudaro. Alright. Matiba. Alright, mama taura henyu. It's okay baba. It's alright. Right. Mazoe kutangisisa. Zvakatanga kudai so ndaibva kubasa. Mwana pano ndimhanyira. Paibva paita hama yepejo ndiyo inenge iri pamberi pemwana. Saka ndaitotadza kuti vachimhanya vese. Akutoona kuti vaiuya vese vachitori pamberi. Toona kuti hama yangu yepejo uyu ndinhengu uyu. Pane chimvuri. Chaenda pamberi pemwana. Mwana iye akashayika. Mwana iye akashayika. Zvisati zvaitika zvokushayika izvi. Ndizvo zvakatanga kuitika izvozvo. Zvaitika izvozvo, varafamba, varaenda kumunamato, vandadzoka, zvamboti ganukei. Zvatanga futi 3 times zvichingodaro. Saka musi manje mwana yakangomuka. Alright, amai. Pamuri kuti chimvuri kana ndakamira kudai chimvuri changu icho chiri pasi. Handiti? Chiri pasi. Imimi chimvuri chamuri kuti chinenge chiri kumberi kwemwana chainge chiri pasi here kana chakamira munhu. Chakamira. Chakati chinotofamba semunhu mafambira chinongoita isusu yai.
chiri kumberi kwenyu chiri kumberi kwemwana kwemwana saka mwana izosvika here kwamuri maizokwanisa here kumbundira mwana ndaitozombundira paipa ndaingomira ndoramba ndakamutarisa chinhu che chinobva chadisapia ndopamunozotora mwana wangu ndakazodza baba ndikati baba onai ndozvikuitika pane mwana uyu ndatomhanya naye kumunamata ndadzoka 3 times zvichingoitika saizvozvo saka zvakaitika muna January February 21 February mwana uyu akangorwara netumaovha tushoma shoma akarwara ne tumaronda tinonzi tumaovha tetui tumaovha ndetu pane tumaronda tunobuda tudiki diki pamuromo asi maronda chaiyo chaiyo anobuda mwana pahuro yaye tumaovha tudiki diki kudai saka ndakatombomhanya naye futi kumunamato ndikadzoka bva naenda naye futi kuchipatara mangwanani yacho usiku mwana vadati mwana akafizuka vatotaka togomera vadati regeti mhanya naye futi kumunamato ndobva tiri murodhi mwana ndokubva atogwina murodhi imomo ndiye sarai asi usiku iwo kumapasti 4 dzeusiku ndokubva tatoenda kune mamwe madzimai anotibatsira tikanzi zvenyu mauya zvenyu mwana apa pachisina ndokubva tatoperekedzwa nawo kutoenda nawo kumba tasvika kumba ikoko vatazivisa hama neshamwari wese vatawazivisa kuti ndo zvaitika panopa handei manje mwana yakawigwa mapasti 4 zuva ronovira saka pane foshoro nebadza zvinonochereswa kumusha unovigwa mwana kuguva ikoko saka zvakadzoka ubva zvesiwa panze kudaro hama yangu yepedyo yakatora tudhaka pane tudhaka tunosara pafoshoro ndobva watenderera kena navo foshoro iyoyo wazhinji wese akatozviona kuti chachiyese hatizvizive pamwe ndo chiwanhu chawo here kana kuti isadimbozviziva isu ndobva watora dhaga iro ubva wasungirira pazambia ndokubva wadzoka naro vapinda mumba ine ndakagara mumba imomo zvikanzi maitu pamusoroi toda kumbopindurudza mwana anete kurara neone side kureva mwana ari mubhokisi mwana ipapo anga atodhireswa kudhara atopedza kutodhireswa kuti achimubhokisi angasati aiswa mubhokisi anga atodhireswa kutoti nguva dzakati ononoradzikwa ndopa akapinda vatiapapa nebhokisi bhokisi ranga ratononotengwa rangasati rasvika ndokubva watoita hama yangu yepeji iyoyo ndokubva yabata mwana uye ndobva tora dhaga robva amisa maoko kubva arara neone side nesaidi murasa nesaidi ikoko mwana ndiye akaradzikwa nesaidi apa anga achiri pasi asati aiswa mubhokisi paakazotorwa nevatinonamata nawo chitendero ndiwo vakazomututi imi ko mwana uyu akarara neone side sei ndikati handizivi hama yepedyo ndiwo vanga vari imomo Alright. Iyo hama yepedyo paiita izvozvo vavari vega here kapapa nedzimwe hama? Aiwa panga pasina dzimwe hama. Akatwa vanhu makabuda panze. Vanhu vese vangu vasipa vangu vari panze ini ndina ndakangogara zvangu mumba imomo. Saka pavaita izvi mamuripo makagara. Asi hamuna kuzviona. Aiwa pawaizviita izvi kezvi. Vanga vakatovhara nejira kudai. Ini ndakagara hangu pasaiti. Wachiita zvawanga wachiita. Hama yangu iyoyo yepedyo iyoyo. Manga musina kanani kunze kwangu ini ndina ndakagara. Sure. Vakauya vakanditi pamusoro idambo mwana aneta kurara neone side. Kubva watoita zvawakaita. Boxi parikazosara rosvikawo. Vanga watopedza kudhara semwana wanga akatogeswa kudhara akatodreswa kudhara akapfekedzwa. Akaiswa ivhu rekuguva paro. Yowe. Kubva wazochinjwa akavadzonza aiwa regeti muchinji. Nevatinonamata nawo chitendero. Vava zvona ndane jecha maoko. Vakatozviona kubva tomubvisa jecha reri. Madhaga yaye ndokubva muradzika zvakanaka. Saka hama yepedyo yakati cheko. Ichiona ivhu riya richibviswa. Aiwa, vanga vapanze. Panga kuiswa mwana mubhokisi uya vanga vapanze nekuti chitendero ndo wanga kushanda ichi. Mwana. Vatinonamata nawo ndo wanga achitondibatsirawo. Yeah. Saka mpaka wakainonowiga mwana uyu ndopa makabva maenda kumakuwa. Ndobva taenda kumakuwa kunoviga mwana. Patakangowiga mwana zuva rekutanga mangwanani yacho vatinoona musha zvechiwada musha takaona wakanaka
amangwanani acho musha ezini paguva pemwana guva radhirika. alright zuva rekutanga makanoona guva riright musi wetatu vanhu padhuze nerodhi ka kuti rodhi guva iri zvone vanhu imi guva remwana kurakadhirika uko hatisati tambozviona isu ndobva taenda zveri chitange tikuenda uka tiri kuenda patatarisa zvataona zveshwadi musha uyo wakatodhirika one side ndokuri right one side kukatodhirika kukadhirika kudaro ndobva tadzoka kumba kudaso tatanga kufamba kune vaiti shanji kana radhirika zvezvokuti iguva ivhu rakaungana rakadai asi mawana ivhu riya rapinda pasi hamuna kuda kuti muongorora kuti bhokisi ririmo here mune munhu here kana zvadaro pamwe kureva kuti pamwe pane chakabviswa kapasi zveshuwa nokuti kufamba kwese kwatanga takuita manje tikati zvazvadaisorege tifambe nokuti usiku ihwohwo ndine wana wangu matwins yandigere nayo akabva tanga buda zvekare mututu buda ropa munhu vavari vakuru here vane ma9 years vadiki vavari vadiki pane ashaya uyu muhombe ava vahombe ava matwins ndovakasiyira uyu ashaya uyu alright ndobva zvadai kubva tamhanyana avo kumunamato bva tadzoka kudaro tobva tati vana chiendai kuchikoro chiti pamwe zvinhu zvaita sei zvapera vachibva kuchikoro ikoko kubva vavhiringe vari murodhi vanokumuka kuma12 magrade 1 vakavhiringwa vari murodhi kumba kwazosvika kuvhiringwa sei vakavhiringwa haiti matsananguro aita mumwe wake nokuti vaifamba vari 2 aingoti mama handisi kuziva kuti mumwe wangu uyu ane nzara here handisi kuziweni akungoti akangofamba pano pane apo orara otora nguva kurara chaiko kukotsera chaiko kurara hanzi ndikutotora nguva ndakagara ndinozomumutsa ndoita kumuzvuwa kutomubata ruoko kuti handiekumukatende saka kumba kwakatosvika zvekuvaria akafizuka mwana ndikamhanya naye futi kumunamato ndikadzoka naye saka pesa pane aningori nguva yekufamba ndichifamba kumunamato hapana kwasina kumboenda ndichifamba kumwe kwacho taitombosvika panguva yekubatsirwa ndinonzi kwamuri kubva kure oi mari yelift saka nguva yekuti tinyatsogara pasi tutishande panga pasisina nguva yedu zhinji ndiyekufamba kumwe kwachona uchifamba apa muri kufambira matwins apa ndanga ndine wana 5 1 ndiye akashaya alright okay apa pamuri kufamba muri kufambira uyu akashayira neguva rakadhirika kana kuti matwins ari kupera simba ayo taingofambira tese imba yose neuye mufi taifamba tida kunyatsonzwa kuti chii chii chakaitika kuti zvisvike pakuitika alright saka vamwe vacho manje vataifambira vacho kuti svike musha menyu tikugadzirirei tipei 300 apo ininiwo 300 handina itori pazero unonzi tengai munamato tabvisa zvinhu zvemumba tatenga munamato ndinguva yekushanda chaiyo tanga tisina taingotora zvinhu zvemumba ingava pureti ingava stovhu tatotengesa saka munamato muri kufamba mese nababa ifamba tese nababa saka zvinhu zvacho ka zvanga zvakati omei ndopatikazoti regeiti apa hamuna kumbofunga here kuenda kuchipatara nevana avari kufizika ndakationa kuti hazvidi chipatara izvi sei nokuti ndakationa kuti hazvidi chipatara mapiritsi tanga tinayo tichivapa nokuti pini kuti akuti apa pangu pari kurwadza panga pasina asi kungopera simba waingopera simba pamwe pachabuda mututu usiku uyu taitotadza kuzwa kuti vana varimo here mumba dzimwe taitoona ari panze chaipo aita sei usiku takarara taingonzwa mwana kuchema kuita madzikinira tikiti arege tinoona mwana chii chikuitika nomona akagadzikwa panze abuda mumba sidhoo renge yakavhariwa dhoo rakakiwa ndizvo here baba icho chokwadi chacho chii chaiitika nei patikafamba isusu tichienda takanzi toda kuti muone vavengi venyu taona kudaro vavengi ava
vakatanga kuda kurisana nesu. Saka kurisana kwaita nesu vakatanga kuenda kunoshupa vana vachibva kuchikoro vachitanga kuamutsa panze chimvuri chichisvika chichitanga kundirowa. Ndakatanga kurohwa mumba. Alright, chimvuri chiya ndo chamataroti ihama yenyu yepedyo. Ihama yepedyo. Alright. Ndiri kuona vakaenda vari kuvhunza kuti asinasi hatisi kutaura mazita zvechokwadi ende munhu wari kutaura inenge ichiri hama yepedyo zvokudaro. Saka pano mazita hatitauri, mangwana munhu anogona kuswera aita sei atisungisa, asi munhu wari kutaura vari kuti ihama yepedyo. Right. Saka aita sei? Ndaiti ndakarara. Ndaiti kwanisa kuti ndikapepuka kana na level. Ndaisvika kusvika kuchene kunze. Ndakasinura. Muchiitei? Ndichirohwa. Ndaiti ndakarara so ndaikuona chimvuri ndorohwa mbama. Dzimwe nguva mweya. Mairohwa mambama. Kurohwa mambama kwete. Chaitaura chaitaura kuti muda kufamba, muda kutiuraya, kana kwese kumunamato kwataenda chaisvika chimvuri ichocho. Chotanga muri kumunamato. Tiri kumunamato murodhi taichunguriwa nacho chiziwo madzoka. Chimvuri. Alright, ndikazvitarisa panamba soka ndotoona chimvuri changu. Unotoona mumvuri kuti uyu munhu ari kufamba, uyu ndinhengo, semafambiro tinongoita isusu ndinge chisiri pasi. Wotozva ndini. Une dzimwe dzenguva ndakagara kukicheni mwapasti 6 o'clock dzichingokwana chete. Unotoona munhu achitofamba mumba usokwanisa kutaura nacho. Mumba mangu chemo chaitopinda. Achiitei? Vaitopinda otomira kuti nhai mukufamba ka. Muchanditsvaga muchandiwana. Isusu tanga singakwanisi kutaura, tikwanisa kupindurana nemunhu wasingaoni, wasinganyatsonzwisa kuti munhu here kana kuti chiyasu. Komadiko kupindura kana muchinamata kamotoroti. Taipera simba, taitopedzwa simba. Pano kuti ushamana totonyatsonzwa kuti miri wese waitobva topera simba. Nguva zhinji ndozvo zvaitoitika izvo. Dzimwe dzenguva kuti mumvuri iwowo waipinda mumba, ukapinda mumba wobva wapinda pasi pembedha, paunobuda inenge yashiri. Unoona kuti shiri iyi kutomburuka itobuda nepamusuwe mumba. Alright, uyu munhu wepedyo wamuri kuziva, baba marara muchirohwa muchishungurudzwa, ko mangwana kuvinga munhu uyu kuti kochii ndakutadzira ichi vanhu vacho zvanga kuti tikwanise kuvaudza nobva zvaita kunge tavananga saka tatadzo nokuti ukamuudza kuti iwewe mumba mangu ndakuona ndiwe ka. Saka zvaitonetsa manje, tatadza kuziva kuti toita sei. Tomuudza tichiti chino kuti hama yepedyo. Ende anenge atori hama yepedyo. Ihama yetori yepedyo. Nemabhururu yakewo nehama dzakewo dzimwe dzaanofamba nadzo. Unoona dzimwe dzenguva zvimvuri 3 zvinoya mumba. Pamwe takagara kude so unotoona vanhu 3. Ko kuzvinamatira muchizvituka kuti zvibude. Ngaitonamata. Chinobatsirwa nekumunamato nevatinopinda nawo chechi vakatomboedza nepavanogona kumba kuti totsanya nokutsanya. Asi zvaiwedzera. Pataifamba pese tichienda munamato chaitoripota kuti vakuenda. Pataidzoka nemunamato tichienda tichinzi endai munogadzira, endai munodai. Munamato wewe waisvika vaingoshanda zve2 days chete. Zuva rechi3 zvatanga. Pazviri kuya zviri kutichi. Pazikuya zikutaura kuti mukufamba muda kuti uraya. Mukufamba. Ayoti mukufamba zvenyu ka muda kuti uraya. Endi muchisusu tichifa nemiufundu mukuita sei muri kufawo. Zvitoitika zvinhu zvikuchisa zvokuti mukaona tapepuka kudai zvinhu zvese zvinomira zvakanaka. Nguva diki chimvuri, nguva diki shiri dzikubuda mumba. Usati wabuda kuti ubudewo panze utoenda unotomboona vana kuti vapenyere. Haubude pamba usati wadongorera vana. Kana kuti ubude kuti unoshanda nevana. Kuwana kuti wasiye pamba zvanga singatomboita. Mama kutofamba nawo. Tinotofamba nawo, tinoita anonzi maricho, maricho. Waningakiti uya mundibatsiro nepakati totakura vana vedu toenda nawo ikoko. Toona kuti vana vedu aswera zvakanaka here. Usiku tasingatomborari totorara takagara. Chiona kuti vana vedu vari kurara sei. Kurara imba mwe chete nawo. Kurara imba mwe chete manje baba namai nemhuri hwani zvanga singatomboiti. Nokuti vana va4. Dzimba dzedu dzidiki. Apa zvaitika kumatwinzi chete kandi vese. Vese
zvinhu izvi pazvakatanga zvese zvaida kutanga kupedza vana vese kubva vamugadzika nesaidhi shuwiro yanga iti chibva unoviga uyu vana vese utanga kungodona vatange kuita sei vatange kuparara vana vese saka kufamba kwatakaita zvabuda pachena zvabuda pachena kudaro vakatanga isusu nesu pese pataifamba kana kuhuni indomboita nguva yekuti ndotumwa udzenda kutemerwa huni ndakaenda kuhuni ndakamhanyiswa nenyuchi dzikasvika pamba kuhuni hamusi mamatema mutongo aiwa pamba chaipo dzikaungana pawindo avo vachitaura kuti ko nyuchi kumba ndati mudaura nyuchi idzodzo dzandimhanyisa kubva kugomo rimwe zuva ndikasvika chida kutema huni ndasvika iri nyoka yakaita kumonerera padanda pahuni idzodzo ndopanda ndasumuka nemadzimai ndikati atifambe patikanyoka kamusango yanga itonzi aifanira kutondiruma ipapo ndoita kunge ndangorumiwawo zvazoita sei asi musango kao munongowanikoonyoka nenyuchi kubva kugomo nekuti famba neni madzideni akasaka dzasina kudenewa dzakangouya nyuchi munozva kufamba kwadzinoita mudenga saka dzakazobva sei pawindo pamba apa tine munamato kuti anchishandisa pawakamwaya usiku hwacho dzakasara dziripo pawakamwaya munamato we mangwani makuseni tikasvika pasisina kuseni kwacho pabuda chishiri chiombe chakangobuda mumba nauzoti chakabva nekupi chachangobhuruka chachida sei muchingovhura dhoo chichibuda hatina kuoneka hatina kubuda nepadhoo chakangobuda so chachangodisapia nepawindo pane nyuchi papana zvachadisapia ipotara zvinhu zvinoraramike zvinhu zvati kutaura izvozvo zvinhu saka chimvuri chichi uri kukurova here baba chimvuri chinorova nekuti dzimwe nguva ndosvika nguva yekutopera mweya kuita kungeenda kutofa mune muchirohwa chimambama ndechirohwa mambama zvakaitika achinzwika here amai vanowanzwa here amai munonzwa here mambama rirohwa baba aya mambama inini zvangu mambama inini handiyanzwe asi chandakazonyatsoona vakarohwa neshamhu hama yepedyo ende hama yepedyo yo yakapinda zveshuwa semapindiro anoita mazuva ese vandatoiona kubva vaenda kuti pasi pembedha inena ndakasvinura nguva dzachino avo vanga vakarara vakabvunduka zvikanzi maitunda rohwa nehama yepedyo ndakati zvamukutaura izvozvo ndatozviona kudhara ndatovaona vachitopinda pasi pembedha hama yangu yepedyo iyoyo endipochiwa musana wavo songo kwazvimbo kuita maraini eshamhu zvokusara munhu ane maraini eshamhu kuita maraini eshamhu kumusana rine chakatosara pakatotongodutira aita kunge mhene kuti ropa here bhozi akaita nguva pakasumuka pakazvimba pane pamambotaura kuti pakavigwa mwana pane chitanda chiya chekumezhesa guva vachivakachiita sei ichokwadi hama yangu yepedyo pane patinomezha musho wemwana nekumezha box saka havana vakaenda nemupimo vakadzoka nawo mumba saka vakadzoka nawo mumba chida kupima mwana kuti ndizvo here zvataita kumusha uku vakabva vasiya shamhu iyoyo imomo hama yangu yepedyo bva yatora shamhu iyoyo bva yatora kubva yaenda kune vana vese vanga vakagara pasi kubva svika bvangura bva ikanda pasi saka kurova vana vanhu vanga varipo vakatozviona sisongo vanga aripo ndokazonzi iwo wambozviona zvaitiwa vana here ndikati kanzi vana varohwa neshamhu iyi nehama yepedyo chii chakaitika naye maikuru aichokwadi ichocho mwana akarohwa zveshuwa ndikatoti bameni maona kuti mwana arohwa ndazviona zvichiitika zvikanzi ndambozviona da mwana atorohwa neshamhu akatorohwa yangomuroka hwani pasi hamuna kubvunza here kuti kochii mwana akarohwa ndeupi mutwini mwacho asiri saka haana zvaakazomwana ndo pakatozovakirwa munamato takaenda munamato vavakirwa munamato kubva tangozongoshandisa tese nemhuri papi pamba saka munamato ndaingoti angoshandisa 2 days zuva reke 3 kana usiku zvatoexpire kudhara zvatotanga kana zvatanga zvinenge zvakaoma
ko vamai vaikupai minamato yacho maivaudzeero ndozvikuitika kuti minamato uri kukasika kuexpire zveshuwa taitovaudza asi taifamba nzvimbo dzakawanda. Alright. Imi pane zvamakatadzira here hama yenyu iyi? Ko sei hama yenyu iyi yaizonanga imimi chete? Zvinhu izvi pataifamba tsananguro takakadziudzwa zese. Aiwa, ngatimbomirei zvetsananguro nezvokufamba. Ngatimbotarisai mukurarama kwamakaita. Munhu uyu pane zvamakambomutadzira here? Tisati tataura zvamakaudzwa mukufamba. Hapana chatakamutadzira. Ini chandakawatadzira hapana. Asi ngade kunzi ndakavatadzira vaifanira kuuya kwandiri. Wakanditadzira pakati nepakati muswa inoripwa. Aiwa, sei mimi mati kwandiri kwete kuti kuna baba? Kwandiri hapana. Handina kana kuvatadzira. Saka sei musina kwanisa kusimuka kunovabvunza kuti naiko takambokutadzira ichi? Anenge achitsvaga ngekuti mandinanga. Ko vamwe veukama vanoziva here kuti ndo zvamamuri kusangana nazvo? Nhau iyi veukama vazhinji varipo ava. Varipo. But kuti tikwanise kutaura. Kana muchiti varipo muri kuti? Varipo veukama vasingakwanise kubatsirai kana kufamba nemi. Sei? Zvakaitika ndezvekuti pakatanga nyaya iyi vanhu vakanzi musaunzwisisani. Munoziva zvinoita mweya tsvina. Togona tiri 4 kana 7. Hatikwanise kunzwisisana kana kuwirirana kuti tironge chinhu 1 tigone kuita sei tigone kufamba. Saka dambudziko irori hapana akakwanisa kumira mukati mezvinhu izvozvo. Pahama dziripo, hama iripo, pane dzimwewo futi dziripo futi panyaya idzodzo. Varikabatana neiye munhu. Varipo izvozvi, vatoripo. Alright. Saka kwese kwamaifamba muchiitirwa munamato muchiita sei. Vari kuziva kuti zvinhu zvaramba kupera here? Vari kuti chinazvo? Simba chairo vanhu vatiri kurwisana navo usiku vanosangana vanopanana masimba. Vatiri kurwisana navo asi muhama chete. Hama iri kuya nevanhu vakawanda. 1 anogona kuya nevanhu 3, vanhu 4 zvotanga kutikutsira. Saka kumunamato tambozama taenda asi zvinhu hazvikufamba zvakanaka. Zvinhu hazviri kutomira zvakanaka. Izvozvo patiri kufamba pese kutorondewa. Takutofamba achiti kana tichienda kubasa kufamba tiri tune madzimai angu. Kana tichibudawo kuseni hatibude pamba tisati taona vana kuwasiya vakarara. Totomira totobvatarisa kuti vana vari right. Tobuda toenda. Alright. Ndichiri kuya karimwe gore imo muno mustudio pane vabereki vakauya nemwana uchinzi mwana wedu anorohwa anoita so ende zveshuwa mwana akabva anga akagara pakagara maigura. Tichitaura zvatiri kutaura izvozvo takanyatsodzwa mbama kuti mbama yemunhu watisina mbogara taona. Saka imi muri kutaura kuti munhu yeye hama yenyu anogona kutoya muno kana ane simba. Kana atonzwa kuti apinda kunoku anonyuma vanhu vaiva vanogona kutongoti anogona kutotera pinde muno. Anogona kutotera obva ita sei? Nguva chimvuri ichocho chomira. Totoona chimvuri chomira. Chimvuri chomira. Kana kunzwa mashoko kunzwa matofamba makunoku mauda kufumura. Pese pandofamba totonzwa mashoko. Tichidzoka tichienda pamba totosangana neshiri chimvuri. Toziva kuti okay matodzoka. Muda kupurana kuti uraya manje kana muchida kuti uraya tichakutangirai imini. Tichafa tese kana kuti imini muchatanga kufa. Yeah. Saka vana kuchikoro vari kuenda? Vana kuchikoro vari kuenda. Hapana matambudziko avari kusangana? Vakatangawo vakavhura apa. Aiwa matambudziko hapana. Asi tungo chavo kuti paunoenda kwacho nzira dzacho ndokuti vari kufambawo futi. Siku nesikati. Munhu hapana zororo. Alright. Saka nhasi muri kutarisira kuti mubatsirwe nei? Isusu dambudziko redu tirikumbirawo kuti kana pane anokwanisa kutibatsira zvokuti vavengi vedu ava zvingoperawo zvakadaro sekupedza kwakapedzawo mwana wedu. Hapana chinorwadza kuti wourayirwa mwana odhiritsirwa guva otanga kushungurudzwa futi iwewe. Pese pauri kufamba pese wakutoshungurudzwa paina chotovatonzwa tsitsi hausikutonzwa tsitsi.
vakutonyokosha kuti imimi endayo futi pasi. Alright, saka help yamuri kuda ndei? Toda vabatsiri. Kuti vamise munhu. Go back to sender. Ndiyati kuda vanhu. Pamuri kuti go back to sender muri kuti chi? Apa mumvuri hama yenyu yepedyo. Hama yepedyo zvokutodaro. Chokwadi chino. Iri kukuteverai saka muda kuti chimvuri chiite sei? Zvinhu zvinorwadza. Hama zvino ngazvidzokere kumuridzi wazvo. Ngazvidzokere kumuridzi. Okay. Mumvuri iyoyo ngaudzokere kumuridzi. Ngaudzokere kumuridzi. Ane chese chaakaita nechaari kuita kwatiri. Ndasipedzerani. Ndasidzokere ikoko. Alright. Saka vanoda kukubatsirai vanokubatai panhamba dzipi? 0779 83 3608. Okay. 0779 833 608. Ndo nhamba dzacho. Anditika. Alright. Shoko rekupedzesera kumhuri yeZimbabwe. Mama. Tsvaga rubatsiro. Mungoda kubatsira. Alright, baba, shoko rekupedzesera. Shoko rekupedzesera kumhuri yeZimbabwe. Tikukumbirawo rubatsiro. Vanotibatsirawo, vanoshandira. Tikukumbirawo zvinhu upenyu hwatikurarama nezvatiri kuitwa hazvinomira zvakanaka. Pamwe kutosvika kuno kana vavengi vatozvinzwa vatosumudza imwe mhepo toke ndozvazoitika apa vatosumudza ndozvamafunga kuita. Saka tanchikumbirawo mhuri yeZimbabwe rubatsiro. Hatina mari, hatisi kuda mari asi tingoda munhu anokwanisa kutiita sei? Kubatsira anopedza nyaya zvese zvipere. Kuti tikanonoka isusu tisi kutotangirwa. Alright. Imimi pachenyu munonamata here? Kutonamata imbomira yenyu mama. Kutonamata chaiko here kwekuzvinamatira tisati tafunga zvevabatsiri. Nemhuri yenyu munopfugama here muchinamata? Munotonamata? Ndinotonamata. Alright, ko baba? Totonamata. Muchizvinamatira mei? Tonamata zvine simba zvokuti kana muchitsanya. Tichitsanya. Ndinotsanya sezvinhu zvacho zvinenge zvisingakundiki. Alright, aiwa. Imimi ramai makashinga ramai muchinamata handiti? Handiti ka? Ehe. Asi ndofunga nenhamba dzamatipa kune vanobatsira vakatirira vari kokunze uko ndoziva kuti vachakubatai voona kuti munobatsirikana sei. Handiti ka? Alright. Tinotenda nekuuya kwamaita muchirongwa chinochi. Handiti ka? Alright, okay. Maiguru, maita yenyu nekuuya kwamaita maperekedza mhuri. Handiti ka? Totenda mhuri yeZimbabwe. Alright. Aiwa, tatenda maita yenyu. Okay. Alright. Ndo nyaya iripo veduwe. Pachirongwa chedu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa, kunzwa vanhu vachitambura kudai nezvinhu zvavasingaona. Hanzi mumvuri apa ukazonzwa kuti hama yacho yepedyo ndiyanika, zvinhu zvakatongooma. Nhasi ndatoti aiwa ngatichiregai kutaura mazita because muchibva pano kumhuri ikoko kungatoita chi, kungatoita bongozozo. Zvisinei, regai pane dzino nguva titambire Apostle Peter kubva kuMercy World Mount Gilead Church. Apostle Magadi. Tofara kuva nemubheki pachirongwa after so many. I mean that Sunday. All right. Oh, you mean on Tuesdays? Aiwa, tinotenda. Ndikuona mauyo zvakare na SG makadine yenyu SG zvinoreveka. Munogara ndichizvibvunza kuti munongoti SG Secretary General. Ndichatomboya kuchechi ndizopiwawo nyembe, ndichazobuya kuchechi ndizopiwawo nyembe. And then tina director as well, anditi? Yes. Baba Rutsinga Makadi. Aiwa, tinofara. Mukaona studio yakakombewa dai which hazvina kumbomira mushe. Apa ndafonera prophet ko mubva mabata nguva mubva madai zvikanzi handiri kugoma. Kugoma nhasi Tuesday kanhasi zvikanzi aiwa pane zvandiri kumbofambira. Nditori kugoma asi mangwana tetiri kustate lottery. Yeah, prophet has been going kugoma I think for the past 2 weeks.
ipo pedu pachogugudza. Why? Because vari kuti ndiri kumbotsvaka chiso chamwari for the day rinonzi 29 May. Because ndiri kuda kuti zvisati zvakamboonekwa zvionekwe mukati mukurarama kwevanhu. Hatisi kuda kuti tikwire gomo tigodzika futi tiri zvatiri. Pane zvinofanirwa kungoonekwa kuti saka vari kuenda kunogadzira nzvimbo yacho sort of a preparation vachiti imomo mandiri kunamatira. Munamato wangu ndewekuti Mwari wese achakwidza ngaadzikewo ane chaari kunamatira. So he has been going there almost every day. I think last week ndo pavaenda vachidzika. This week he has been staying there. He has been staying there. Muchaona yenyu zvichaitika ikokoko musi 29. So tiri kukurudzira munhu wese, we are only left with 10 days. 10 days we are counting down 10 days. And we are super excited. Zvinhu zvedu zvese zvarongeka. We have managed to secure mabuses, 100 buses tese ari kuzotakura vanhu kuti vauye kudomboshava ikoko kwatotanga kuitwa macampaign. We are also going to continue engaging a lot of people in Domboshawa, Madzimambo, Madzisabuku. Everyone is participating and is part of this program. Last time, Yanga Kachikure, but this time it's going to be bigger. Bigger. Because targeted in the 20,000. Wow. That's the number that we are working on. So we know people are coming. Our phones, if I tell you, my director can tell you, my WhatsApp groups, they are flooding with people. They are booking. I'm coming for this program. So there's someone who is listening to me right now. Iwo karegera kune vari kuuya but usazoita zvokuzonzwa manje kuti patakaenda paya Mwari akatitira zvakanaka. So we are inviting everyone who is listening to me right now. Pane zviri kunetsa zvari kunzwa kuti Mwari, I need answers. This is the time. Ko inonzi chiitete iri kutonzi night of results. Saka ndeye kuti Mwari atipindure. Then mangwana munhu waMwari wedu achidzika gomo, vanenge vachidzika vakananga pastate lottery hall. Tinenge tine service ipapo yeprayer. Munhu waMwari vakumbirisa kuti munhu wese ari kuuya uya wakatsanya, uya wakazvinyima zvekudya, hakusi kudyiwa, ngatiuye takazvinyima zvekudya touya tombozoona. I think dei makamboona zvaazviriko last Wednesday. Zvimwe zvacho handikwanisi kuzvitaura panapa, but zvinhu zvekuti ukangouya kune scripture inotonzi come and see. Uya uzozvionera. So I'm encouraging someone, maybe waneta neupenyu, maybe you need answers, maybe pane zvinhu zvauri kuda kuti Mwari apa panofambiswa sei. Ndiri kuti mangwana na 5 o'clock time yedu yakachinja, tikutanga na 5 tichipedza na 7:30 tichipedza. So pane manumbers andiri kukupai, nyorai kuti add chakuedzai magroups. Munhu waMwari vanenge varimo magroups imomo, vanenge vachinamata nesu. But mangwana, don't miss this program, don't miss the men of God vari kuya. So kana muchida munotibata pa 0780 800 502, 0780 800 502, kana 0780 114 141, 0780 114 141. Please make sure kuti mangwana uchipedza zvauri kuita na 5 o'clock kana uri mutown, chingoenda pastate lottery pasi pefootbridge inoenda kujoina. Munhu waMwari vanenge varipo, vane zvihombe zvavakatigadzirira vachibva kuprayer mountain mangwana. Timbogamuchidzwa zodzo, timboyambutswa. I know Mwari wedu achatiitira zvakanaka. So 29 May tete ndo ingoriso chakatochaya. Kune akazoti kwai 29 May tete tiri muchogugudza tichigugudza. Right, nakanzoti kumusi wa 29 May kuri kutozotangwa nematestimony all night 27 March. Yes, we have got a lot of testimonies. I think they've managed to record more than 100 testimonies. Kwete matestimony ndo akarekodi kwozoti vamwe vasina kukwanisa kutaura. Time ndo inogona kutozoita diki, but mamwe matestimony acho tete ndichakumbira kuti vanhu vapinde magroup manheru anhasi. I think we are going to share some of the testimonies. Anotyisa zviya zvamoita pana zvonzi zvinoera zvinotyisa pana, kune zvinotyisa zvimwe zviri kumatestimony. So please, you can just join those. Tichama-share matestimony acho yawo ipapo. So make sure you join 0780 800 502, 0780 800
502 kana 0780 114 141. chingoti add tototangira ipapo. But 29 May wakanjerera uri kumba uri paFacebook hamene kuti uri kupi. Ngatisanganei pachogugudza. Hapana umira zvakanaka. Aiwa tatenda Apostle Peter kubva kuMercy World Mount Gilead Church inotungamirirwa naProphet Elijah. Tichitenda SG pamwe chete kana director nekuuya kwamaita handitika. Alright, maita yenyu. Tosangana mangwana. Alright, tokonai mangwana ku State Lottery. Thank you very much. Right, tichiendera mberi nechirongwa chedu. Right, 13 June 2026. Father's Day celebration tinenge tiripo paHarare Gardens. Matickets akuwanikwa kune vose vachada kuti vange vachizouyawo kuzocelebrate Father's Day kuHarare Gardens. Sunungukai kufona panhamba dzinotevera 0786 528 180 ne0718 508 815. Motaura nemusikana anonzi Magamo. Matickets they are going for $20 chete. Vana baba hanzi uyai kuHarare Gardens. Takaona zvakaitika paMother's Day. Uyai tizofara tirimo muHarare Gardens tichicelebrate Father's Day 13 June Harare Gardens. Uyezve musi wa 19 June tinenge tichizosimuka takananga kuInyanga tichino-celebratewo zvekare chii Father's Day. Saka varudawo kutenga matickets eFather's Day Harare Gardens ari kuita $20 chete chete. Mauya henyu kuzofara pamwe chete nekuwina mibairo yakasiyana siyana. Saka please don't forget the numbers to call 0786 528 180 ne0718 508 815 kana kusvika paTakura House iri muMakwame Nkrumah naFirst Street mozotenga matickets enyu ikoko. Regai titambire vakomana kubva kuTollgate Motorspace. Makadiko mukwasha? Tipo makadiko tete. Right, senge vana baba imimi ndima ndakatotaimira kuFather's Day. Tollgate Motorspace tikuda kukuona ikoko. Aiwa, tikuuya tete. Anditika. Nevamwe vatasiya vanouya. I remember gore rakapfura Tollgate Motorspace yakapa vanhu makids ekuservisa dzimotikari. Tiri tese kuFather's Day ikoko. Izvo zvitone zvihombe zvatakavarongera zvakadarika maservice kids. Serious? Yes. Akomaraka muri kupanzwa here. Hanzi neTollgate Motorspace tiripo. Uyai muzoonawo zvihombe zvatinenge takaita sei takakugadzira. Ewa tinotenda. Right. Tollgate Motorspace. Muri kunomboita nezvechi? Right. Tollgate Motorspace ikambani inotengesa maspace nemaengines. Chese chaungada chinonzi chemota unochiwana kuTollgate Motorspace. Right. Chese chinonzi chemota. Chese chinongodedzwa kuti mota unochiwana kuTollgate Motorspace. Right. Apa tikutaura zvinhu zvakaita mapistons, marings, maengine bearings, mahead gaskets, magasket sets, ndatove makanika kanda kutoziva. Wasara kutobata masipana chii. You never know, pamwe ndotobabata maona manje. Alright. Apa muri kutengesa maspace emhando ipi? Emhando dzipi actually? Nhasi tauya takanangana nehama dzedu dzeIndrive. Tauya takanangana nevakomana wemaIndrive. Tichitaura nezveinjini inonzi 1NZ or 2NZ. Alright. Ndo mota dzatoda kutaura nezvadzo nhasi. Right. Engine dzakaita sei? Engine dzinopinda dzemota dzipi? Engine dzinopinda pamota dzakaita Probox, Ranex, Babo, Fancargo, Spade, Vitz, Allion, Sienda. Dzinopinda pamota dzakawanda. Ndo maIndrive katofamba nawo. Saka vese vari paIndrive vakasangana nemachallenges ekuti injini haichaita zvakanaka, raidha richatoreka. Aiwa usanetseka neTollgate Motorspace iripo. Tinovabatsira vanhu ivavo. VemaIndrive, yes. Alright, saka any part yemotikari yavari kuda. Any part yavari kuda. Ngavarege kumisa basa. Aiwa, maraidzi ngaatorwe. Tollgate Motorspace inovabatsira. Anditika. Zvinhu zvese zvakarongeka. Alright. Saka zvimwe zvamuinazvo pamota idzi besides zvamataura pazvichi. Right. Kune vaya vanenge vachiti aina soda kutenga engine, ndoda kungorukisa iripo. Tine zvakawanda pa1NZ ipapo. Tine macrankshaft, tine marings, tine mapistons, tine magasket sets, tine maliners. Zvese izvozvo unozowana engine yako inodzokedzana kutoita engine nyowani chaiyo yabva kuJapan.
nema-drive shafts, steering rack, ma-front shocks, zvese izvozvo ma-race shocks, control arms, ma-water pump nezvimwe zvakadaro. zvese izvo zvinowanika kuTollgate Motor Space. Beautiful. Saka Tollgate Motor Space yacho iri kumbowanikwa kupi? Okay, Tollgate Motor Space iri muno muZimbabwe, muno muHarare tinobatika pa number 30 Kaguvi, and then kwaGaza kumusha mukuru tiripo pa Old Jairus Giri. Yes. Pa Old Jairus Giri complex. Ndokune headquarters yedu ndo watinowanika. Uyezve takunanga neku Midlands tirimo zvekare muChegutu pa number 647 Station Street opposite Range. Yes. Mu complex imo shop number 6 number tinowanika. Then tienda mukwekwe tirimo zvekare pa number 106 Nelson Mandela ndo patiri papo mukwekwe. Tichisvika zvekare even nemugweru tirimo zvekare mugweru. Tiri pa number 2 Main Street tiri pa showground paipe pa roundabout chaipo pane zibhana reyellow ndo patinowanika ipapo. Yes. Beautiful. Right. Saka ndofunga ma-address tamanzwa. Pane vamwe vasiri kunzvimbo idzi dzamataura ma-phone numbers akamirira sei vanokwanisa kubata panamba dzipi? Alright, kune vari kutiteerera vasiri kukwanisa kuva reachable panzvimbo idzodzo tinobatika panhamba dzinoti 0786 852 151 zokurudza zvekare 0786 852 151 munotibata ipapo WhatsApp or on call tinenge tiripo. Yes. Beautiful. Right. Mune any promotions here dziriko at the moment dziri kurana? Yeah, since mukoma ambotaura nezvema InDrive tine promotion yatinayo yatakatobata muzuva ranhasi. Tine service kit yatiri kuda kupa to our winner. We have our Facebook page rinonzi Tollgate Motor Space. Tine poster rataisa ipapo nhasi. Just go and like and comment. It's easy. Kungo like and comment. Yes, ndakusvika panonakidza pachona. Kuti tirongoda address, ndatoa address yeChegutu ongoinyora sezva. It's just simple. It's that address yeChegutu yo just simple. Onyora ipapo to angotanga kuenda pa page iroro. No like chete nekuposta that. Right, okay. That's very simple. Saka munhu wakutowana service kit. I want to want a service kit. Kana uri motikari uri drive InDrive paka pa side buda pake pa side umhanye pa Facebook page rakanzi iro Tollgate Motor Space TOLLGATE Tollgate Motor Space anditika waita izvozvo wobva tinyorero address yeshop yedu yekukwekwe kana yekuChegutu watongodaro wapinda zvako zvatoita wakutonopiwa service kit. Right, okay, so you can follow and like all our social media platforms Tollgate anditika mukangowafollowa nekuwalike iwe asi zvamamanje kana unoda service kit ka enda uno pa Facebook page unokomenta izvezvi and then obva wataura address branch redu rekuChegutu, then after that you win. Anyway, thank you so much for coming through. Maita henyu nekuya kwamaita. Aiwa tinotenda. Thank you. Really good music. Absolutely amazing.